military touch, face touch, check. Oh na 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 na. Nega nina kusiba kwa nega kuria, na moyo nega tama na vizira. Yeah. Check, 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 check. Alright, nikashifunga inini nikashifunga ndinombosuwa shandaiwona ndichikura. Check, nikashifunga inini nikashifunga ndinombosuwa shandaiwona ndichikura. Para vitakati ndichaita mari ndaizviramba ndichitenza tambe naMwari namoyo ndakatamba nafura yechipari ndaingashingirira ndinamata naMwari ananasi zvinoita Mwari ndava neyangu vamotokari pane vamwe ningandinyare Mwari vakaita zvangu zvifare ndikazvifunga inini ndikazvifunga ndinombosuwa zvandaiwona ndichikura. Check, ndikazvifunga inini ndikazvifunga ndinombosuwa zvandaiwona ndichikura. Amai vangu vaisama mama kandirege mimi muri kamba torai sando dzenyu kusvika ndafa kunange musisarara makandiri muri kamba. Vakarirwana baba tendamwe tarakata kutsapene nzara vamwe nagogo kubva kuchikuru vachikusimbisa sabate duru ni muku uchiri muduru. Ndikazvifunga inini ndikazvifunga ndinombosuwa zvandaiwona ndichikura. Check, ndikazvifunga inini ndikazvifunga ndinombosuwa zvandaiwona ndichikura. Onanana kunyange ndiriwe kugeto kujecha usandishore kunyange ndiriwe kumusha kumatonyonyo usandishore kuti ramangwana ngauzive kuti Mwari vakarongei inini kanditosive kuti kishe vakarongei. Check, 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 check. Alright, ndikazvifunga inini ndikazvifunga